pazuva revalentine day rakakomberwa ndoti makadi hama dzose dziri matima vari muno muharare vari kumusha kubhoera kumasvingo ndokwazisai ndini nyika zimuto vanondiziva vanondiziva ndichiimba ndoridza mbira ndiri gonya mbira saka so ndiri kufara negora 2024 tiri vapenyu nemese muri vapenyu saka ndiri kuti hama dzose ndiri kukwazisai hama dzose ndichitendawo prison correctional service prison inotibatsira pakuti tive vanhu vari kukwanisa kugara nevamwe zvakanaka musociety tiite mabasa atiita mubate wemaoko nekudzidza zvakawanda zvakangosiyana siyana tichitendawo president wedu anoita kuti tive tichisunungurwa maprison tisunungura maprison saka totenda izvozvo so ndotenda rehabilitation yedu mbuya chipfunde navasivanda vanotikanzera vachiti rehabilitata kuti tive tiri vanhu vane pfungwa dzakanaka dzekukwanisa kudzidzira mabasa emaoko zvakasiyana siyana so vanhu vakawanda vari kusunungurwa vari kuita zvakasiyana siyana mabasa akasiyana siyana mwaenda workshop vamwaita zvakasiyana siyana ndiri kunyora music ndiri kuita music ndiri mukati meusungwa ndokuti ndana izvozvo ndanzwa muchitsanangura muchiti muri gwenya mbira zvekare mukati kuno kumakuita zvemusic ndizvozvo ndakuita zvemusic saka so ndine song yenyika yandakanyora ndida kuti independent song ndive ndikwanisa kuti ndirekode song yenyika yandakanyora pane album ronzi Chimurenga beginning rine 6 songs tracks ndakanyora asi ndada kuti ndiburitsewo album iroro renyika yandakanyora ndive paChimurenga music. Alright, tochidzokera mumashure baba, nyaya yakakuzokusvitsai kunoku maybe muchidimbu zvakafamba sei? Ya musa yandosakuya kunoku musa yerep. Alright, mungarangarira kuti zvakafamba sei pakuitika kwechitiko ichocho? Handicharangariri zvangu zvakawanda asi ndakatongowiswa kunoku ndichizi ndaita mhosva iyi tisina kuita mhosva yacho asi chingange chachiri chichachaitika munhu wamaiziva here kana kuti munhu andaiziva asi pakugarisana takati tisingawirirani pakugarisana nehama dzacho anga ane makore akakura zvakadii angari pa 17 years. Alright baba, ndanzwa muchitaura muchiti pama-rehabilitation program amuri kusangana nawo muchidzidza muri kuno kuZimbabwe Prisons and Correctional Services mune zvamuri kutendawo zvekare mukati mune song yamakanyorawo yenyika kuedza kutaura kuti pamunozoitwa re-engaged back into the society munenge mune zvamunenge madzidzawo. Ndezvipo zvimwe zvamunoshuvira kuti zvikange mawano vamwe vanhu vanogona kubatsira pane vakatarira pane ino nguva zvingakubatsirei? Ya ini ndokwanisa kuti ndabatsirwa ndarekodha song yangu yapinda muvanhu ndakwanisa kubatsirikawo ndiwane pekutangirawo sezvo ndagara muusungwa makore akawanda ndimukati meusungwa ndakwanisa kuti ndiwane anondibatsira nozosi kana ndabudawo batsirawo nemainstruments nechii zvese nezvese kuti nditange kuitawo muindastry mune vamwe. So umwe wacho wandakambotamenda kwajapresa tatomboona kuti 2 songs zegospel. Mungagonera umbokuti dedenu mbichana nekuti vamwe vanenge vakatarisa kunogona kuva nemumwe wane chishuwo chekukubatsirai vakagona kumboti ndofunga kune ruzhowa rwekuimba kune vakateerera pane zvino vamwe vasungwa ivava vari kutoridzawo nhasi muzuva revalentines day tiri paHarare Central Prison. Baba mungakwanisa here umbosembulawo 1 yesong yenyu yamakanyora muri kunoku? Ya inonzi machinda amambo ndeyenyika. Daidzai machinda akarwa hondo mambo aiya woyema kuwerere vakarwa hondo hunde ngauye machinda akarwa hondo titaurirane ngauye machinda akarwa hondo tinovatenda magamba akarwa hondo. Zvinoratidza kuti ndofunga kakabatanidzwa nenyanzvi kana kuti vana mazvikokota kanogona kubuda kakafadza vanhu. Mashoko ekupedzisira mukoma nhasi zuva revalentines
kungave kuna hama dzenyu dzakatarisa pachivhitivhiti dzamungade kukwazisa vanomboyera vachikuona ya vanomboya chindiona ndiri kukwazisa mukova munyarazi vari kubhoyera ndiri kukwazisa sisi emily shamba muto vari kumati president ndiri kukwazisa sisi zongo maposa mai zongo nemukoshangu zongo uya vari kusenza kuprison services ndiri kukwazisa kuti vaiva nemufaro zuva revalentine zuva ranhasi vaiva nemufaro nemhuri yavo vasaparadzane vachengeta vana vachengete mhuri inozotichengeta mangwana vazukuru ndotenda neizvozvo ndichikwazisa futi babashero macheso ndichikwazisa japresa mukudze mukombe ndoti vamwe wangu ndiri kufara makorokoti evalentine zuva rakakumburirwa zuva remadzimai ndotenda
kule.